Kunodziya but kune discipline inotsvagwawo futi kunoku. Kukwazisa vanhu wapa level yaunoda iyo kunotinetse, kunotoda kuzvideredza. Yekuti wese akufonera unodairai, kune level rekuti ukasvika nemunhu waunoziva unomubvunza ndiani zviya. Baba, kukanganwa muvanhu hakunonoke. Kana moto waakudziya, viper inonzi pride. Munhu wese anotofunga kuti haadade. Kudada kuri mumunhu kunotoda, Bible rinoti iva neself control. Ukanzwa pachinzi control, pane zvinopoya mucontrol imo, zvoda kupota zvichidzorwa so. Kuti aiwa tsano ndiri mufundisi but ndiri munhu. Pota uchizviudza. Eh, vari kuombera, vari kufara but ndiMwari uri kutaura kuvanhu. Unopota uchizviudza, uri kucontrola zvoda kubuda. Vakavesa moto, moto unodziya but mune zvinongobuda so. Dai Mwari atibatsira, atipa the ability to, nokuti dzimwe nguva that's the only thing blocking you. Havana kutendera mvura kunaya nokuti papasina munhu unorima ivhu. Iyo miti yacho iripo, mashirabhu ariko, zvakanzi ngapaome zvapo. Why? Nokuti ikangonaya garden rinotena to become a jungle. Saka uchaona Mwari akakuropafadza kuti basa rake rifambe, but ndiwo wakatofamba buda pabasa. Blessing yakauya for the sake of the kingdom, but wakatozotiza kingdom nekuda kweblessing yacho. Zvimwe zvatinopromisa izvi, Mwari mukaita zvakati, pano muranda wenyu ndichadai, pano muranda wenyu ndichadai. Promise nekuita two dimensions dzakasiyana. Bvunza vanoriudzana murudo umu vachitanga kuonana. Change nini newe munhamo nemumatambudziko. Svika rufu rwatipesanisa apa mapesana resmall house rufu here? Madrama anoitwa pakuchata aya. Maskits kaya. Ah, munhamo nemumatambudziko small house inhamo. Kana zvakuita zvakanaka, dai Mwari atibatsira. Mhuri iregere kudemba kuti dai baba vasina kugarika, dai vasina kupromotwa. Amai varegere kudemba dai pasina kutengwa mota pamba panapa. Bozi uchifamba netsoka ungatakura vasikana unga vabereki. Baba kana zvekutakurisa zvapo pada nyasha zhinji. Vachimisa zvavo so iwe oramba wakadai, anenge atoo Mwari. Handabasa nawo, handabasa nawo, maakudai. Dai Mwari atibatsira. The ability to manage need, Mwari vaiona kuropafadza vari kutoda, but vari kutyira kukuluza, uye vari kutyira kuti unoluza family, ende vari kutyira kuti unogona kutofa kana kurwara nebreakthrough ichakuunzira breakdown. Paakuda vanoziva kuti handi ndinorarama sendikristu. Mwari vakuitirei nyasha. Regai ndiremekedze utungamiriri hwese, funga tambokwazisana. Eh, utungamiriri hwese ana baba nana mai akomana nasikana, inzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Amen. Ndaikumbirawo muverengi weshoko auye ativerengero Acts chapter 28. Mabasa aVapostori chapter 28 from verse 1 up to 6. Mabasa aVapostori Acts 28 from verse 1 to 6. Tiverenge Mabasa aVapostora chapter number 28. Yanga ichinaya uye nekuda kwechando. Zvino Pauro wakati aunganidza svingo routsotso, akahuisa pamoto, kukabuda nyoka nokudziya, ikanamatira paruoko rwake. Vanhu venyika iyo vakati vachiona chikara chakarembera paruoko rwake, vakataurirana vachiti, Zvirokwazvo munhu uyu muurayi, nokuti kunyangwe adoponeswa hake pagungwa, kururama hakumutenderi kuti ave mupenyu. Asi iye wakazuzira chikara mumoto, akasanzwa kurwadzwa. Ivo vakati, Uchazvimba kana kuwira pasi pakarepo, akafa. Zvino vakati vatarira nguva refu, vakaona kuti haana kusvikirwa nenjodzi, vakashanduka voti, Iye Mwari. Tinotenda, tinamate. Father, we thank you for your words. Takutendai Baba, taurai muupenyu hwedu manera nhasi. Shoko renyu rinotitsiura kutidzidzisa nekutigonesa. Mbiri yenyu ichikudzwa muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Pauro nevamwe vake vari kufamba nechikepe. They suffered a shipwreck, chikepe chakaparara. Ndokubva vaenda pane island yainzi Malta. Vagari vepo ndokubva vavagamuchira zvakanaka. Bible ndokubva rati nekuda kwekuti kwaitonhora vakaveserwa moto. Vari mukudziya moto ndokubva mabuda chikara, a viper came out of the fire. Pandiri kuda ndepekuti Bible rangu rinoti because of the heat, nekuda kwekudziya kana kupisa, because of the heat a viper came out of the fire, ndokubva yamonera ruoko rwaPauro. Vanhu ava vagamuchira zvakanaka, vafara kuti tasurvivor, vapa nzvimbo iri nani paisland paMalta, vaveserwa moto kuri kutonhora, but kune rufu rwasimuka kubva mumoto. Chikara ichi was a poisonous viper, ramonera paruoko rwaPauro. Muupenyu hwemunhu, munhu wese unoda ropafadzo, munhu wese unoda blessing, asi zvichida vanhu havana kunge vakadzidziswawo how to handle a blessing, nokuti ropafadzo yega yega ine zviga kana kuti maprinciples aunorarama mairi. Zvikafanana nemutambi webhora, ane zvaanoudzwawo kunzi usadhakwe, usasvuta. Why? Nekuda kwekuti kune discipline iri involved, kune athlete, kune munhu unotamba mitambo kana bhora. So discipline iri involved muchinhu ichocho ndiyo inoita kuti uve successful. Mufunge vako, varume vazhinji vari muno taitamba soka, taitamba bhora. Zvichida vamwe vedu taatitori gifted than vamwe vanhu vatinoona vari kutamba, but there is discipline involved inoita kuti dzimwe nguva utadze kuva successful iwe uri gifted. I've discovered in life kuti gift is not enough. Vanhu, munhu wese ane chipo, but gift is not enough. Saka muchiona kuti neanogona bhora anotsvagirwa coach. Hakuna coach anogona bhora kudarika Ronaldo kana Messi, but coach iyeyo akatorwa kunzi gara apa urayiridze munhu anogona kuti arambe achigona, kuti ave successful. Hakuna anoti ndaakugona saka handidi coach. Kureva kuti coach, zvakaonekwa kuti munhu ane chipo but ane skill, pfungwa neunyanzvi hwaasina, kunotoemployiwa munhu anonzi coach. Saka muchiona timu kana ichidyiwa, vanoti coach ngaaende. Kureva kuti vari kutaiwa, vari kutamba havana problem, nokuti vari kutamba pfungwa dzaasiri kutamba. Chinodzingisa coach haasiri kuti ndiye ari kupotsa. Zvinenge zvaakunzi kupotsa kuri kuita vanhu ava zvidzidzo zvinobva kune uyo asiri kupotsa. So life ndo zvairi, kuti zvichida munhu unoda kudzidziswa how to handle, how to manage a blessing. The first challenge muBible, Genesis 2 verse 5, inoti Mwari havana kutendera mvura kunaya panyika nokuti kwakusina munhu unorima ivhu. There was no man to till the ground, so the Lord did not cause it to rain. So the first drought in the Bible haina kukonzerwa nemadhimoni. First drought in the Bible haina kuuya nokuti pane mweya yetsvina. There was no man to till the ground. Kureva kuti plani yaMwari ndeyekuva negarden. Pakashayikwa gardener, the garden will become a jungle. Sango raunoona nhasi rikamaintainwa rinoita garden. So gardener Adamu ndiye akazoiswa mugarden to maintain the plan of God. Kureva kuti pane plan yaMwari, pakashayikwa management ability, panoita sango. So tine vanhu vanofungidzwa kuti ndofunga Mwari akandisiya, Mwari handifari. Aya une zvinhu zvausina kudzidza saAdhamu pamusoro pegadheni rako. Handi shoko rinoti ya wonderfully and fearfully made? Pekuti wonderfully apa panomaintainwa nekushevhwa shevhwa, nekudii nekudii. Ukasaidaro unenge uri fearfully chete. You hear me? Unotyisa. Kawonderfully kanobva nokuti hauna the ability to manage the wonder yacho. So chese chinodiwa nemunhu chaunochemera kuti Mwari ndiritei, pamwe pacho hazvina kuti Mwari vari kutadza kukuitira, but zera rako harigoni kumaneja zvinenge zvaitwa zvacho. Indaifungidzira kuti Satani anoataka vanhu nekuunza matambudziko bedzi. Pamwe pacho imwe attack inouya nerugare. Kana usingagone kuhandle rugare rwacho, havasi vese vari kufa nekuda kwekuti zvakaoma. Vamwe vanofa nokuti zvinhu zvanyanyoita zvakanaka, saka vakashayiwa discipline mune zvakanaka. Zvakanaka zviri dangerous kumunhu asati anaka. Saka muchiona vabereki, nyange mune vana, vana vadiki kupuraimary, kana kanzi apasa kuchikoro, chipo chaunomupa, nyange une mari zhinji, chinogona kusadarika 100 rands. Haumupe maringe mari iri muhomwe, unomupa maringe zera rekumaneja zvauri kumupa. The same with God. Mwariwo futi vanotarisa the ability to manage. Saka kana pakaitwa crusade, we believe in the God of miracles, but pakakamwana kamusikana ke 5 years kandinamatirewo, ndiri kuda mbereko, hatikanamatire. Why? Because with understanding, hakaqualify kutakura nhumbu. Inotodemanda a certain level yekukura kuti ugone kuita create the problem. Saka pamwe pacho harisi dhimoni, inature yakaudzwa naMwari kunzi mirai. Haisi kumahumbwe tezviti baba hatina kubereka, ndopanoona kuti saka ishuwa. Shungu nechido usati wakura hazvishandi. So the first famine ndeyekuti there was no man to till the ground. Yet ukazvitarisa ndiGenesis 2 verse 5, munhu akatosikwa kumashure kwacho. He created them. Genesis 1 26 27. He created them female and male. But munhu ari kunzi haamo, ari kushayikwa naMwari, was a physical man who can work the ground, which means creation, it's a spiritual dimension. Formation is a natural dimension. Saka Bible richoti, and God formed man after he created man. A formed man, a man ane nyama, ndiye anoshanda mugarden. Wemweya wespirit haagone kumaintaina garden. Kune zvimwe zvokuti Mwari havakuitire kwete nekuti hausi pamweya, but panyama usati waapo pamaturity. Haga naIshumaeri mukuchema kwavo nenyota, Mwari vakavhura meso aHaga kwete yaIshumaeri. Iro Bhaibheri richitoti Haga regera kuchema, Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Yeti wacho anzwiwa haavhurwe meso, mudiki. Mwana mudiki patsime, rufu anowira mutsime akafa. Denga rakunzwa, but hausati wamature to handle what the heavens bring to your life. Saka zvinopiwa mumwe munhu izvo zviri zvako. Nekuda kwokuti munhu nyange asiri ari kunzwikwa naMwari anogona kuzvimaneja. Ndo inoita yatinoita ka kuAfrica kuti dai vauya mainvestor, dai vauya, havasi kuuya nezvinhu, vari kuuya kuzoshandisa zvinhu zvedu tipinde basa. Nokuti chikangova chedu pane nyaya. Imagine kupanika kwaunoita nesalary, kodai iri profit yekutotambidzwa iyoyi kumba hakutomborariki. Machinyiro aunoita neyekutambidzwa, kodai zvichinzi ndiwe muridzi wazvo. Saka Ishmaeri kana akachema nokuti haasi mature enough to handle tsime, Mwari vanotsvaga munhu wokuvhura meso, opota uchichererwa mvura mutsime rako. Muridzi wetsime anzwikwa naMwari ndiIshmaeri, but anopota achitambidzwa. So zvimwe zvaunotambidzwa izvi ndezvako, but denga rakatongoona the ability to manage hapana. Machinyiro aunoita muzvishoma, Bhaibheri rako rinoti wakatendeseka muzvishoma, Mwari unokutrusta nezvizhinji. Kuti life yako pastage yauri isimple, uri kutoshumira kuna Mwari kuti Ishe honai zvandinoita kana ndiri pazvinhu. Muzvishoma imomo uri kureflecta your mindset muzvizhinji. Vanhu vasvika paisland inonzi Malta, moto waveswa, vafara kuti tasurvive, tapona. Moto pawakangoveswa vachidziya moto, nyoka ndokubva yabuda. Bible rangu rati because of the heat. Anoziva kuti kana kuchitonhora chatinoda iheat. Yeti chatinoda ndochapa a reason yekuti pabude chatisingade. Because of the heat, a viper came out. Isu takagarirei pamoto, tiri kuda heat nokuti kuri kutonhora. Saka zvimwe zvaunochemera kuti Mwari ndipei uchinamatira zvine nyaya. Kunda akanamatirwa naJesu anga asingaoni, akuona ndokubva apiwa mubvunzo unzi uri kuonei vanhu kunge miti. Kunati murume anga ane matambudziko mairi. Number 1 kusaona, akuona. Dambudziko number 2 maonero. But uri kuona kuti dambudziko rechi2 rakavigwa mudambudziko rekutanga, nokuti hamuzive kuti ane dambudziko remaonero kana asati akuona. But Mwari unoto, ndosaka Jesu akabvunza kuti uri kuonei. Aitoziva prophetically kuti tsano dambudziko rekutanga rapera, but vaane rimwe, nyange vaane breakthrough. Mweya wokutodada mauri urimo, zvekudadisa hazvisati zvapo, but unotooneka izvezvo kuti apa zvikafamba uyo hatipinde nayo. I always relate to this statement yekuti variko vanhu, ndofunga unombovanzwa, vanhu zvangu zvikaita mushi. Mumwe munhu anoita mudumbu. Anopromisa kudada zvisati zvaita, but ari kutopa warning kuti zvikangofamba chete, mumwe munhu anoita mudumbu. Manje denga rakatendeka ka? Ah, Mwari angatirega tichiita mudumbu tese muno nekuda kwako iwe. Vatumwa vangatogara pasi vakaudzana kuti batai zvemunhu, vanhu vanokwana nemudumbu, because we are blessed to become a blessing. Moto waveswa, chiri kudiwa mumoto ihit, hit iripo, but chisingadiwe futi chirimo. Breakthrough yese yauri kutsvaga nezvese zvauri kuda zvakaputira zvimwe zvinhu zvausingafarire zvachose. So paakudiwa type inenge yaPauro yekuti no matter pabuda viper, unoramba une testimony yekurarama, nokuti ufunge nyoka inotouraya dai yaenda paruoko rwemumwe munhu. So zvimwe zvatinoona Mwari achiitira vamwe vanhu, tichichema dai mandiitirawo chimwe, chinotariswa haisi shungu yekuti dai zvaitwa. Do you have the ability to handle or to manage it? Zvekuti uri desperate une zvauri kuda kuti Mwari vakuitire, vakazvinzwa, but as long pasina munhu unorima mumunda, meant to till the ground, the heavens will be shut. Havana kutendera mvura kunaya nokuti kwakusina munhu unorima ivhu. The ability to manage yakava number one key yekuti Mwari vaite seal the heavens, pashayikwe mvura. So imwe blessing inoshayikwa mumunhu inyaya yekuti the ability to manage is not there. Mwari wedu haasi Mwari wekuwesta. Even ari Jesu anoita mamiracles, chingwa nehove zvikawanda, maleftover hati rasai, tinopefoma futi. Anotiunganidzai muise mubhasa, anochengetedza munana. Asi auzoendawo zvazvinoreva paakati isai mumabhasiketi, ari kuti minana toita, but hati weste. Akadii kuti hazvina basa, rasai, tiri kunodeclare chimwe chingwa nehove? Ah, Mwari wedu akarongeka zvekuti even achiita minana, he can manage things. Nhamba yevadzidzi vakandoziva, ndine vadzidzi vangu 12, mabhasiketi asara ane chingwa 12, tinombochovha. Ari kumaneja munana. Kuchema kweso zvaunoda kuti Mwari vakuitire zvinogona kutoitwa mangwana kuseni kana nhasi manheru chaiyo, but hauswere waamunwe zvikakufambira mushe. Rinoedza waakujobek, inotsvagwa flight kumateni kunoku. Aiwa, wega ndofunga uri kutonyumwa sokuti haa, zveshuwa inaka, handiswerere zvisina basa. Inyaya dzaangosunga mbichana so, but zvikatambanudzika zvakanaka. Ah, pamwe pacho muupenyu hwavanhu haisi discipline, zvikwanisiro kana zvisipo, munhu anotanga akadzikama, iye akadzikamiswa nemamiriro ezvinhu. Iri door ratinochemera refinancial breakthrough ndo munamato number one kumunhu wese. Hakuna anoda nhamo. Financial door, financial door. Mari ikauya ine nyaya dzayo, uswera wakutuka vanhu. Yauri kuda financial door ikauya ine chavarume kwedu kwatobva kwedu ndokuAfrica. Kana mari yatambanudzika zvakanaka, munhu anochinja kana property yake yese nemunhu anyatsoona kuti property iri munhu haichaita. Ende mai Moze futi alevel rawo harichaita. Munoswera maendeswa nebreakthrough. Variko vanotodemba nhamo kuti yakandichengetera imba, variko. Ah, mazuva ano vanoti zviriko. Uyu mudhara wedu zvikaita zvakanaka uyu. Kana tonamata kuti Mwari breakthrough pano, financial door, tonamatira kuti Mwari rambai muinesu pese pane level yakanaka. Kumusoro pane machallenges ariko akanyanya ausati waakuziva nokuti hauko. Iyo chinopa president kuti afambe nemabodyguard even achienda kumusha. Kumusha kune vanhu vane threat here? Kumusha, kumusha kana kumapurazi, motaketi nemasoja ano kutoziva kuti ofisi yandapindai unovengwa neari kupurazi chaiko, nemunhu ari kumusha chaiko, kuChiweshe unosvika ukatorohwa mbama ikoko. Vakomana, handei. Indaitomboita funga kuti munhu anofamba nemabodyguard anotyisa, ndikazodiscover the truth kuti anenge achitotyawo. Ah, ko kana uchityisa unongofamba zve. But ndiri kuedza kuti kudii, ihighest level yeofisi ngaasumwe nemunhu wese. Kuti unenge wapanyanga wachef, but that level inoattracta maenemies all over. Iwe kuvengwa haudi, udangosimuka chete. Ropafadzo yatinonamatira haiite kuti vanhu vangokuomberera chete. Zvinovengesa, kukomborerwa kunovengesa, kubudirira kunovengesa. Vanhu vanongoti naMwari ndipei kubudirira, Mwari ndipei kubudirira, but you are not ready to manage ruvengo wabudirira. Unogadzirwa nenyaya dzausina kuita. Afunga mazuva ati kurarama esocial media, comment section, unofa iwe. Ayo kwanzi pfutse kunoita mamudzi, unofa pacomment section. Kusimudzirwa nemazita aunodai, ukasvika kumusoro ikoko vakatanga kunyora zvavo, unofa. Denga rinotoziva kuti musavesera moto, siyai vatonorwa. Vaipa iri mucomment section ikangobuda vanoita suicide. Nyaya dziri kumanejwa nevanhu vari kumusoro, kuchinyirwa, kutukwa nekufremerwa, so zvinotoda vanhu vane the ability to manage. Kumusoro uku hakuna kumira zvakanaka, but ndochishuwo chemunhu wese, dai ndasvikawo ikoko. Ndakati ana Pauro naana Hosiya vakatoita rombo rakanaka, vakararama kusina social media. Hosiya akaroora chifeve. Imagine mazuva edu aya, aifa kumafira kureva, aifa kuti bishop nechifeve. Hausi aifa. We are living dangerous times. Blessing yese yauri kuda, moto wese unoda kuti uveswa, unogona kuveswa nokuti kuri kutonhora, but pane chinongobuda muzvinhu zvaunoda. Peter kutoti abatwe paaidziya moto, Jesu atorwa pai kudziya moto, inyaya kuti kwaitonhora, moto waimupa heat but waiprodusa futi light, ndosaka akaonekwa kunzi mumwe wacho. Pane chese chaunoda pakaputirwa zvausingade. So kana usati wane the ability to manage zvausingade, zvaunoda imbokanganwa, zvinokuurayisa izvi. Satambe nebreakthrough, ine breakdown pamberi apa kana usati wamachuwa. Mainsults chaiwo aiitwa Jesu mwana waMwari aenda kumba kwaZakeyo. Zakeyo anga ari mbavha. Zakeyo ane a record muguta. Jesu ndokubva aenda kulunch. Imagine iri social media, kuti akakudzai hakuna kudenga kwakabviwa, wakomana imafia rese vakutodya maprofiti mukati imomo. Oza danger nemindset nevanhu vanofunga kuti munhu wausingafariri haadiwe naMwari. Ndakati kumwe kuita kwaMwari so, kana usina kunyatsokura so kunobhohwa. Mwari vanoda munhu wausingadi. Vakabva haimi vamakura kuZimbabwe mamuriko, kune umwe mudhara so anga asingadiwe nevanhu, akasvika pa100 years, 100. Vanhu vakamboprofita kuti anofa, anofa, akadhonza zana dha. Mwari anogona kuda munhu wausingade, ende zvinobhohwa, ende aona zvaangaite ndiMwari. But nekuda kwokuti Mwari vane zvikonzero zvaunogona kutadza kunzwisisa nekuona nhasi zvakanaka pachinhu ichocho. So chese chakanaka chaunoda chakatakura chausingade chinorwadza. Chimwe chausingade chinorwadza chakatakura chakanaka chaunoda. Ini kuchikoro ndaivenga ticha airova. Kana uri dofo, ndokusaidi kwedu ka rohwa zingaiti. Instead yekutoimprova kuti ndiverenge, ndiregere zvekurohwa rohwa zvindipase, ndaivirikidza mashoti. Ndaitambira kudefense kwete kuimprovement. Tane mashotsi ejini ataisa mukati, zvokuti ukarohwa so waibuda uchingoseka kuti hapana zviripo. But future manje, kana ukavirikidza inorova nhamo zvayo. Imagine mukadzi wedofo, vana vedofo. Inzona mudhara ndiari kutirovesa, akaramba kurohwa mudhara. Hataida discipline iyoyo, but yanga yakatakura success neupenyu hwakanaka. Life yakuda uone upenyu with that way. Chinhu chinorwadza, but nekuti chine mafruits andiri kutsvaga, I will endure the pain for the sake of the glory that is ahead. I Always tell people this, ndikati tikangodzidza kubva kumadzimai, madzimai vane one philosophy yandakati ona kuti apa havanyepe ende vakashinga. Kuzvara kunorwadza, that's true, but havasiye. Achitopedza kutaura uno next year akutopusha. Ah, munhu airevese here uyu? Zvakaoma asikana, zvinorwadza. Ko muri kupusha wani? Kuunderstanda kuti pain haina nyaya. There is a blessing ahead. Maprinciples eupenyu ekuti kana usati wa ready, you are not ready for success. Moto waveswa uyu une nyaya dzinobuda mauri. Hapangobuda hiti yekuti mudziirirwe. Mune dzimwe nyoka dzinotora advantage yekuti paakudziya. Rumwe rugare runodenha zvimwe zvinhu. Lord bless me, change my life. Blessing inovengesa. Ukati munhu wese achafara kuti zvako zvaita, sorry, you are not ready kuti zvako zvinyatsoita. Success in ministry inovengesa nemamwe futi maministry. Hauda kuvengwa nemunhu wekubhawa ane ministry. Vanhu vanovengana musame field imomo. Kuna asingaitirwe zvakanaka neimwe chechi ari mune imwe chechi, mumwe pastor aitirwe zvakanaka neumwe pastor, panogadzirwa nyaya. Kana usati waaredi kuhandla zvinhu izvozvo, imbomira kudziya moto, tonorwa. Vaunoyemura vese vaakumusoro vane management ability, vane kadefense mindset kavakapiwa naMwari. Wese moto unodziya une nyaya. Chakanaka chese chaunoda chakatakura zvisina kunaka zvausingade. Takaveserwa moto tikatotanga kudziya vaipa ndokubva yabuda. Ndaitarisira vanhu vepamauta kumira naPaul kuti aiwa una yamunirwa nenyoka wakomana toita sei timubatsire. Level yehelp yevanhu pane painogumira. Zvekuvesa moto vanogona kugona, but zvekuti kana viper yapa ruoko izvo havachagona izvi. So when you trust man, ziva kuti trust yako pane paichasvika pekuti haachakwanisa kukuitira. Ukasavimba naMwari. Ruth ane understanding yandakada paakanzi handigone kukuberekerai murume anokuroorai. Chakaita kuti arambe achitevera, akabva paability yemunhu ndokubva ati Mwari wenyu achava Mwari wangu. Kuda kuti ndaakudawo the ability yaMwari kudarika the ability yaamwene. Focus yako ikava pana Mwari wacho, zvevanhu haisi nyaya. Vanovesa moto kuti udzirwe, but pane level of challenge yekuti kana yauya vanosuduruka. Dai dai ko vandiregera, dai vamirawo neni. Vanoneta vanhu. Unoti akaita 30 years paBethsaida, chichemo chake chaingova one, handina munhu. Yeti paari papo pane vanhu, pa pakazara, but pakazara vanhu vanoti handina munhu. Uri kushaya vanhu vei anondiwisira, kwete wekuita nawo nyaya. Unoti pa 38 years vanga vasingakurukuri, ha zvakaoma komana, manhu iyu akaipa, manhu iyu. But kana yabvongodzwa unosara wecheusaenda. Sorry, ngotaura. Handina munhu anondiwisira, kwete wekutandara naye. Iriko hanzvadzi yangu iyi yekuti izvezvi hauna munhu anoroora, but vekudanana nawo unavo. Anokuwisira muwanano hakuna. But I know I cannot sleep without you. Takawanda. Oza kushaya munhu wakakomberedzwa nevanhu zvorwadza. Handina munhu ari kugara yegara, zvanzi pa pakazara. Kuda kuti mumwe nemumwe ane nhamo yake ari ipapa. Hapana ada kuti yemumwe itange yapera, munhu esada kuti yake itange yapera. Saka paBethsaida munhu ari kuti handina munhu anondiwisira. Wakauya sei? Iye akawanikwa akarara panhovo. Kune vakamutakura vakamutsveta ipapo. Kune vanhu vanobva newe kure vokusiya pakotatu. Vanhu kwese makaenda, kwese makaenda, pakuzorora ndopari kuti ndakumbofunga. Asi wanga usingafunge pese apa. Makomana itai mushe. Pese apa hausi kufunga. Chidana nemunhu muchienda out muchidii yekuroorana ndada. Wada kufunga. Handina anondiwisira. Ende yakabvongonzwa ine problem one. Vakamboenda kumusha, unoziva kana mada kuchera mvura unotomirira kuti zvitange zvamboita zvakanaka kugadzana naye. Ikatobvongodzwa atanga kupi kunoti unotopinda isati yagadzana. Ichine marara ndopane healing yacho. Iyo ndoda kuti zvitange zvaita mushe. Hada kuti nditoda munhu akarongeka right. Vacharongeka ivava madi kumbogara mbichana. Kumwe kushaya patience kwacho so. Da munhu akarongeka. Mwari anogona kukupa munhu asati arongeka acharongeka. I relate to this with my wife. Patakatizisana pai pai. Hanzvadzi ana sister vacho vaimunzwira tsitsi. Mwana wamai wamhanyira dzimba muchatambudzwa netuzvidhakwa twenyu utwu. Shuwa unenge uchitambudza mwana wevanhu vaimunzwira tsitsi. But nhasi vanongodzoka futi kumba vachiti zvenyu mai mufundisi. Yanogadzana, inonoke, inogadzana. Mwari kana ada zvake anoita mushe mudhara uyu. Iwe manje uda kuti igadzane, utoda pakagadzana kudhara. Ichigadzana, ichigadziriswa nani? Oda pakarongeka, pakarongwa nani? Akabudirira, akabudirira sei, nani, kupi? Uri ngoda zvakadaro. Moto watiri kudziya une dzimwe nyaya. Blessing yatinoda kuri kutonhora zvinhu zvakaoma, but mune nyaya dzirimo. Promotion yauri kudai, mamaneja auri kutamba nawo aya, panoitika nhumbu munhu achida kupromotwa. Vamwe vatakuyemura kuti vakasimudzirwa, kune vibe yakabuda kuseri ko, kune zvakaitika kuseri zvokuti ukazvinzwa unoti Mwari pandiri papa ndiri right. Takaveserwa moto nokuti kwaitonhora, patanga taakudziya tichitodzi takatofara, hanzi vanhu vakatigamuchira zvakanaka. Zvinotanga zvakanaka marelationship ka, haitange yakaipa relationship, hakuna kumunodanana sei zvakaipa. Kana wega unenge uchitaura kuti izvi God is involved. After 5 months unozwa kuti Mwari hatombozivana nemunhu uyu. Mwari natsana vazvizivane zvachose. Vaipa zvayo yabuda mumoto. Takaveserwa moto nokuti kwaitonhora. Kurati kana waveswa ndo chinhu chakanaka ichi. Hama dzangu, tikasadzidziswa how to manage a blessing, vamwe mublessing imomo ndo mune downfall yacho. Vana veIsraeri vakazogadzira Mwari, vakatoparidzirwa vhangeri risiriro rekuti Israeri uyu ndiye Mwari akakubvisa Ijipita, iye achangogadzirwa naAroni. Mombe yegoridhe yakanamatwa, goridhe iri vakaropafadzwa naMwari kuEgypt vakaripiwa, but vari muroad vakaita Mwari wekugadzira emergency god anogadzirwa nezvavakapiwa naMwari chaiye. Vakanonokerwa naMwari chaiye. Moza ari mugomo akasvika chechi iri pakati. Ndipo panoona chechi hainonoke kutanga, even pasina Mwari mukati. YaAroni yakatotanga pachinamatwa mombe, Mwari chaiye aita sekunge ari kunonokera vanhu. Moza achiburuka mugomo akasvika sevhisi iri pakati. Mwari waaitaura naye asvika kune umwe deputy, kune umwe Mwari munyowani. Iblessing yavakapiwa kuEgypt yakava a trap along the path. Blessing tese tinoida, asi blessing ikakuovertaka pakunamata Mwari, unoinamata inokukipa busy, unomukanganwa Mwari uyu. Zvakanaka zvaunoda kuti Mwari itai, vanoita, but saka uchaona kune yambiro yekuti kana maakuKenani musazokanganwa. Why? Because zvinoita kuti ukanganwe zviriko, zvinokukipa busy zviriko, zvinozokupa kuchinya nekukanganwa kuti ndakabva kupi zviriko. That's why healing yaJesu yepaBethsaida, murume akapiwa instruction inobhohwa. 38 years akarara panhoo, paanonzi sumuka ufambe anonzi tichitakura chinhu chaasingadi kuswera ainacho, ndokuti ndopaakaswera akarara, pane mamemories asi right. But Jesu ndokubva ati carry your mat. Achitakurirei? Paunofamba waakufamba zvaita, ukada kukanganwa nekuvarairwa kuti zvava zvakaoma, ukatarisa mat unoziudza wega kuti idzi inyasha idzi, kune kwakabviwa. There must also be a reminder in your life. Usakanganwe kwaakakubvisa, ndokunokukipa uri pamabvi, wanga usina kudai iwewe. But problem ndezvekuti kana kwakudziya pane zvinobuda. Viper inonzi pride inowanikwa kana financial door uri kuchemera raitai, haubatike, hautambike newe. Kune viper inosimuka kana zvinhu zvaita mushe. Kune misikanzwa yausingaite, kwete nekuti hauna misikanzwa, zvekuitisa. Eh. Nokuti the real character yemunhu inomanifesta kana zvikwanisiro zvokuita zvaanokwanika kuita zvapo. Handifariri zvakati, handifariri zvakati, handifariri kufamba. Ko unofamba nei? Hauna chekufambisa. Kana ukatofarira hazvishandi. Mota yapakwa full tank irimo, woswera pamba, unenge wakura. Abvunza isu nedzungu hapaswereki. Ini musi wandakableswa nemota kustreet ndakaenda kumba ndikanoudza vadzimai nevana kuti handei kumusha, hapagariki pamba. Vakati hatisati tageza, ndikati imotikari yedu muchigezerani? Ropafadzo inotoda the ability to manage. Why? Nokuti ability iyoyo ikashaikwa unodemba rugare, unofunga kuti dai ndandiri kuye kuyo, utano hwaparara, marriage yaparara, wakuvadzwa nekudziya. Kudziya kwakanaka, asi vanhu havazokubatsira paviper. A viper represents a demonic attack. Pane madhimoni ari attached paeverything chiri good chaunoda. Achidziya moto, ndivo vakavesa moto kuri kutonhora. Yemoto iyi vakaivesera kutonhora, vari kudhila neweather. But pakamonera viper, zvanzi vakatoudzana kuti this man is a murderer. Nyangwe asurvivor kumvura uku, apa haapa survivor. The same people vanzi vakatibata zvakanaka with kindness. That kindness was gone. Vakamira kuri hanzi they were waiting for him to fall down dead. Kuda kuti vanhu vepamauta vane experience. Pakarumwa vanhu vakawanda. Saka ndozva kuti ikangokumonera, ikakuruma, unozvimba, wowira pasi, tonofushira. But Bible rati they waited for a long time. Zvavaitarisira, handizive zvakamonera paruoko rweupenyu hwako. But the devil will be shocked. They will wait for a long time and they will change their minds. Zita rawakapiwa iri ndere season ino, but nekuda kwenyasha dziri paupenyu hwako, they will wait for a long time and they will change that name. Vakambomuti murderer, ndokubva vazoti, this one is a god. Mwari wako achazviratidza pakudzingwa kwako basa, hauna kudzingwa paropafadzo. They will wait for a long time, but they will wait until they will change their name. Vakamutarisa neziso, vakaziva kuti ratamupa iri. Paul aitombouraya nekurova kumashure. Saka vanhu havana atacha kahistory pamunhu so. Taana kufunda anobva kwakati haazivi akazodai, haazivi akazodai. But hanzi vakamira kwenguva refu. Ndokubva vaona Paul haasi kudonha. Kune vanhu vakapiwa nyasha naMwari kuti nyoka nyange iri paruoko havasi kudonha. Izvezvi muchivatarisa vane zviri paupenyu hwavo, but kudonha havasi kuzodonha, nokuti Pauro anoti handini ndinorarama asi Kristu mandiri. Zvakaitirwa vamwe vakadonha, zvakaitirwa vamwe vakarambwa. Une makuhwa akaitwa ukanyewa, zvikaudzwa nemurume wako kuti asiyane newe, but I prophesy they will wait for a long time until they will change their minds. Zita ravakakupa harisi permanent, rekunzi murambiwa harisi permanent, rekunzi murombo harisi permanent, rekunzi murwere harisi permanent. They will wait for a long time, but they will change that name. Vakarishandura zita from murderer, ndokubva vati he is a god. I pray may God manifest in your life to a level yekuti you break a new ground. Nyoka yakaruma vanhu vakafa pane nhororondo, but you are going to change this story. Vanhu ngavazive kuti kune nyoka dzinoruma dzichiuraya, kogoita type inorumwa ichiuraya nyoka futi. Pauro akamonerwa ruoko, but akava nereverse testimony. Vazhinji vaiziva kuti ukarumwa unofa, but yakaruma Pauro ikafa. Iwewe Mwari ngaakushandisewo iwewe kudzinza rekwako. Zvine nhororondo zvinhu izvi, kuti vakashanda kuJona hakuna chavakadzoka nacho. Zvine nhororondo zvinhu izvi, kuti Vakapinda muwanano, hapana chakabuda. Zvine nhororondo kumusha kwenyu, unozviziva. Ndiri kutaura kwauri, kwenyu kwaunobva kune nhororondo yezvinhu izvi, but wakaziva Mwari anoita a reverse. Nhororondo iyi inofanirwa kushanduka. Kunzi hamadofa, havana chavanoita muupenyu. Uri dofo kudaro. Nyoka handirambe kuti inouya paruoko, chandaramba kudonha kwako. Makuwa handirambe kuti vanonyeya, vanotaura. Kurwara handirambe kuti unotomborwara, but chandinongoziva chete, naMwari wawakatenda vachashandura mafungiro, vachachinja matauriro. They will wait and wait for a long time. Zvekuti une nyoka paruoko ndazvinzwa, ende vari kutoitarisa vachitoiona, ndazvinzwa, but anoda kukusimbisa manero anhasi. They are going to wait. They will wait and wait for a long time. Havasi kuda kukubatsira, hazvina basa. Vagari vepaMauta havakubatsire nyoka ikakuruma. Hama dzako hadzikubatsire imba yako ichinetsa. Havakubatsire ukadzingwa basa, but wakadzingwa basa kwete nyasha. Nyasha dzaMwari dzichaunza testimony. They'll wait and they'll wait. Vane zita ravataura, zanzi is a murderer. Zita irori riri temporal. Handirambe zvavari kutaura against your life. Why are you worried? Wakatenda muna Mwari unoshandura zvinhu. Ngavakupe mazita, but the same people who change that name. Haasi Pauro akaenda kwavari akati, "Mazviona here kuti ndina Mwari?" But Mwari wako ngaazviratidze. Mwari wako ngaazviratidze. Iwewe nyarara chete. Mwari wako ngaazviratidze. Iwe ramba wakanyarara, namata Mwari wako. Mwari wandinoziva haanyarari newe. Sometimes kuna vanhu vanouya kuita haujairirwe mani. Daira vanhu ava. Ndakadiscover chimwe chinhu chine vanhu vari mature so mulife: they don't answer zvese zvese, they remain quiet. Isu nevapfana ndichiti, "Aiwa, ndijairirwe." Todaira, ukazodii, ukazodii. Ah, vanhu vaamature vanoenda pamabvi voti, "Mwari wangu, zviratidzei. Ini handichataura, ndaakunyarara, but Mwari wandinoziva haanyarare. Pamuzodziwa wake haanyarare." Vanhu ngavaone zvinyowani zvitsva. Kana vakamboona nyoka dzairuma vanhu vachifa, ngavaone nyoka dzinofa. Ine kanhororondo. Ndosaka vataura kuti you fall down. Haisi prophecy, experience. Ndina Mwari ane revelation more than experience. Ah, zvitsva ndo zvichaitika pauri. Mwari ngaatange newe. Vanhu vekumba kwenyu ngavashamisike kuti zvakaita kuna nhingi akawira pasi, bhizinesi rake rikafara. Zvikaita kuna nhingi akarambwa. Zvakaitika kuna Pasta nhingi vakatotiza muguta, ministry ikavhara. They are going to be shocked. There is grace rinoti rikabata pamunhu. Nyoka iripo, poison iinayo, but panotaurwa dzimwe nyaya, vanhu vanosvika pavanochinja nyaya from murderer, what, he is a god. Vamwe unoona vachiremekedzwa nhasi vakatukwa long time. Vamwe unoona vakakuremekedzwa nhasi vakatsvinyirwa long time, but havana kuzvitora seapermanent situation. Vakazova kuti it's a passing phase, nokuti wandinonamata haanyadzisi. Vaukuona vasuccessful, kune mazita avaimbopiwa, vane manickname avakapiwa, guta rikaseka, is a murderer, imhondi, haanotofa, hakuna kwaanoenda. Mai manje muchaona achatozvimba, mai manje muchaona achatowira pasi. Bible robva rati they waited. Ndopandiri kuda nhasi ipapa, kuti vakakutarisira kuti unodonha, let them wait and they wait for a long time. Mwari waunonamata, wawakatenda, is going to show up. Iwewe nyarara chete, namata Mwari wako. Pauro haasi kurwisana nevanhu vepaMauta. Unongoramba achitaura, achinamatira mukati kuti muri Mwari wandakatenda, iye asinganyadzisi, atanga basa mandiri anoripedza. Haripedzwe nemakuhwa basa ramakatanga, haripedzwe nekumakwa paFacebook basa ramakatanga. Kana matanga basa, Mwari wangu, munozviratidza. They waited. Why? Because vane kahistory. Nyika yatinorarama ine trust experience nehistory. Unonzwa vamwe vachiti history repeats itself. Tatakazviona izvi, ninga akambozvitraya akadai, ninga akazvitraya akadai. Nyoka dzepamauta, haasi Pauro auya nenyoka ipapo, ndedzeikoko. Ava vane history yavo ava, but havasi kuziva kuti yaenda paroko, nokuti pamwe pacho unoti, "Why me?" Imagine vanhu vakawanda vana Paul, nyoka yasarudza kuenda paruoko rwaPaul, the anointed one. Yadii kuenda paruoko rwemumwe munhu ari ordinary? Pane pamwe pekuti Mwari vakada kukusimudza, you allow the viper to be on you, not to be on someone. Why? Ndokuda kuti vada kuintroducer imwe level yepower, imwe level yegrace inongomanifesta chete kana viper yatenderwa kuuya pauri. Nokuti paunochema kuti Mwari ndisimudzei, ndopawakusimukira apa Pauro. Nokuti hakuna ane zita rekunzi God, ainzi God ndiMwari. But pazvakaitika pana Pauro, vanhu vakati hatimupe nickname yemunhu uyu, atoo Mwari uyu, nokuti ari kuchinja masystems enature. Nature ine tsika dzayo, kune masystems ariko kuti ukangobuda basa chete utambudzika, dzokera kumusha, ukaita zvakati hakuna kwaunoenda. Onzi kana achida kuchinyira kuti unopabva panapa, unopabva panapa, haasi wese anobva ipapo achienda kudambudziko. Ukaita research zvakanaka, kune vari successful vanga vadzingwa kwavakabva. Kahistory kari muvanhu, ndosaka vachigara vachingoti uchapabva panapa, hazviite, unotobva chete. Vanogadzira nyaya dzavanogadzira, vari kurarama nehistory. Iwe unotenda muna Mwari unoita zvinoshamisa. Pauro haasi kuti why me Lord, pavanhu vese am your servant, sei nyoka yauya pandiri? Kune zvinotenderwa naMwari nekuda kwekuti vane level yavada kuintroducer, nokuti hazvizozivikanwa kunzi una Mwari kana nyoka yaenda panext door ikarumwa panext door akafa, vanhu vanopera nekurumwa. But Mwari aitendera kuti ikauya paruoko rwako, people will understand another level of grace. Can I put it this way? In other words, I'm saying you are a victim of God's purpose. Mwari afunga kuita madhiri newe, akatonzwa kuti Razaro arwara, auye nokuti ane dhiri reresurrection raanoda kuintrodusa risina kubvira raitika. Kusauya kwake hakusi kumakwa, kuziva kuti pandinozouya pacho, because ndoziva kuti akauya late ane latest, ndokuita kwake. Ukakona uya late ane kalatest kaanoda kuintroduce. So there are times yekuti it's taking time, but it's something better and greater. Hazviitirwe vamwe. Ambuya vaPita vakanzi vari kurwara, Jesu akatoenda manheru acho akanovasimudza. Razaro ari kurwara, akati tinombodhonza tiri kuno. Pane pamwe pekuti God wants to do something through you, but that something to you chine pain, chinorwadza. Why? Nekuda kuti une history dzawakanzwawo kuti nyoka ikaenda paruoko apa hapasina. Kune vanhu nhasi vanokuudza kuti pandakarwara chiremba akatoti gore hariperi, nachiremba wacho atori mushoko, because science yanga yatoverifya kuti hapana kunoendwa life. Vanhu vakakutarisa by experience vanogona kuti vakaziva kufunda kwako, kushaya kwako hama nekusangwara kwako, vanoconcluda kuti hakuna kuri kuendwa. Vanozoshama waenda waikoko. Avazvari vanhu vakakanda Jona mumvura, vakatoenda nemeseji imwe kuti akusateerera kunonyura, ende kana watonyura zvatopera. Why? Because vanoziva mutemo mumvura kuti kune mashaka anomedza. Havanoziva kuti kwaane mashaki manyowani anotransporta. Yekumedzwa iriko, but yekuti wakamedzwa unoenda yanyowani. Mwari ngaaitewo zvinyowani newe. Vanhu vachada type yaMwari wako nekuda kwetype yedambudziko rauchabuda mariri. Amene kana uri kundinzwa pana, kune problem inoparidza kudarika kuparidza, nokuti kana wabuda mudambudziko iroro, imharidzo inodarika kuparidza kwacho. Kune vakandiona mazuva andairwara 2006, pandairwara neTB, so vakazondiona mazuva ano ndakuparidza, havadi kuparidzirwa. Zvakatoitika itori mharidzo. Bozonzwa vachitokubvunza, ndiwe here? Ndiwe? Because handisirini, ndiKristu ari mandiri, because type yangu haifanirwa kusvika stage iyoyo. Vane zvavakaona vakatoconcluda. Baba, kune dambudziko rinotenderwa naMwari nekuda kwekuti vada kuintrodusa imwe dimension yeumwari. So you are just a victim of God's purpose. Pane zvatenderwa kunzi nyoka usarume John, usarume James, enda pana Pauro wacho. But Pauro nekusaziva sewe seni, tinogona kuti why me? Daniel akashayiwa support. Ukaona munhu akandwa mugomba reshumba, pashaya mboti aiwa mambo munhu ari right. No witness iri kuti ari right, but shumba ndo dzakava mawitness, ndo dzakaudza mambo kuti aiwa, mukazokanda vari wrong tichakuratidzai. Ava tsano tinotandara tese, but pakauya vari wrong vanodyiwa vachiri mudenga. Dambudziko chimwe chechinhu chinoshandiswa naMwari kuintrodusa a new level yezvinhu. Vana veIsraeri pavakashayiwa mvura, vanyimwa mvura vachifamba murenje, Vakanwa mvura padombo. Haisiriyo plan. Plan vaitotsvakawo pane mvura, but yashayikwa. Mwari ndokubva azviratidza kuti rimwe level munochera matsime, rimwe level inini Mwari dombo rakaoma, but mukuoma munhu anonwa. Anonoziva kuti tine vanhu vazhinji vanoti their prayer line i1 financial door, financial door, which is good. But chandoziva inini, hakuna munhu anoda mari, munhu anoda kushandisa mari kuti imupe zvaari kuda. Atikakuvharira muchechi muno, tikatanga kuisa madzimari nepehwindo, unoshedzera kuti ndipewo chingwa panza tengero. Haudi mari, unoda kuishandisa, but wakaprograma kuti ukaita mari zvaita. Baba, kune nyasha dziri more than mari yacho. Tine vanhu vaakunongedzera zvinhu zvisingapindira nemari yavanobata. I remember kutown ndaenda kunotenga something kune imwe shop. Chachine price tag yacho chaita about 1.2. Madining chairs aita 1.2 kuWestgate. Ndasvika, aitengesa ndokubva andiziva, ndobva ati, "Ah, muri kumada mufundisi?" Ndikati, "Eh." Ah, wesales anga atomhanya, zvikanzi 1.2 baba, ari kuita 1.2. Muridzi wacho paakandiona ndokubva ati, "Kana murimi, kana murimi itori price futi ka." Aiwa, Mwari unoita kutamba nayo. Kune maprice evanhu vanonzi kana murimi. Ukazviitwa uchanditenda. Kana murimi haachaita 1.2, kuda kuti vamwe vese ndivo ma1.2, asi kana murimi 500, kuda kuti ndatapudzwa kamwe kachiapa vakata ndimakaita metsi pane kakabviswa, so kanonzi kana murimi, kanonzi 1.2 minus kana murimi. Pauro chaenda paruoko rwake apa chauraya vakawanda, chine nhororondo yekukanganisa vanhu. Unogona kuenda muterritory ine marecords asingaite. Saka uchinzwa vanhu vanokubvunza kuti munogara sei kwamunogara uko, akanzwa kuti hakugariki, kuti hatiriko wani, kunzi maiwe, maiwe, mota inotonyora kuti kwawaendawo. Hati kuna kumota dzinokuudza kuti kwawakupindawo, kana insurance tatosarenda, hatipinde nemainsurance edu imomo. Iyo ndokuona ngochipinda zvako uchibva kuchechisa zvasarendwa nekambani yeinsurance, iyo ndomaunoswera, nokuti kana uriwe nyasha dziinewe, you are beyond masystems akatendwa nevanhu. Boro ndoda kuti urambe uchinamata mhando yaMwari uyu anochinja zvinofungwa nenyika. Dai yakaruma mumwe munhu, zvataurwa pamauta exactly, munhu iyeye aitozvimba, owira pasi, ofa, nokuti zvakaitwa kune vazhinji. Asi kana ari Pauro ari kuti, "Handini ndinorarama, asi Kristu mandiri." Nyoka pane kuti irume munhu iuraye, yakaruma zvinouraya. Paunonzwa Bhaibheri richiti akabva aizunzira mumoto, zvotoreva kuti yanga yaawika nekuruma. Yakaruma ikava paralyzed zvokuti akangoita yekuzunzira mumoto. So nyoka iyi haina kutombourayiwa nemoto, yakaurayiwa nekuruma, nokuti dai yanga yakabata zvine simba haigona kuizunzira mumoto, because Bible rati it fastened the hand, but paakazunza, it means it became loose. Why? Nokuti payangoenda paruoko rwaPauro ikabata ropa rake, iye oti, "Handini ndinorarama, asi Kristu mandiri." Ipapa ukazvitarisa kubhuku raGenesis 3:15, nyoka ichitoudzwawo naMwari, zvaichitopiwa license, yakanzi ucharuma chitsitsino, but kuna Act 28 yachinja yapa roko. Huh? Inofanirwa kuruma, but yakuruma maoko. Ko yachinjirei? Uchazviona kuti Jesu pamuchinjiko aine mbavha mbiri. So yekutanga yakadamburwa makumbo, yechitu ikadamburwa. Pane yaapromisa kuti tiri kuenda kudenga, but yakabviswa makumbo. Devil ndopaakadiscover kuti yekuruma makumbo, makumbo acho ari kutosara vachingoenda vanhu ava. Maybe hauna kundinzwa, explain better. Saka uchiona nanhasi hakuna dhimoni rinoti hauende kudenga, haupinde tinewe. Ndane 46 years, hakuna dhimoni rakambomanifesta ti denga hapindi, anoenda kugehena. Madhimoni haachaita zvekudenga, anoti haurorwe, hauchati, haudhiraivhi, akuruma zvepano zvinobatika izvi. Ari kuda zvinobatika chete, zvinobatika. Zvekuenda uku unoona kutoenda usina makumbo acho. Usakundwe naSatani kuimprova. Vhangeri ramaparidzirwa mazuva ano ndereprosperity. Wacho ari kucomplaina kuti kuri kuparidzwa reprosperity, iye haaparidzi repoverty futi, andikutaura rugare. Kuvanhu hakuna anoti nhamo iyi ngairambe yakakutsimbirirai, unotiza zve. Hakusati kwaane poverty preacher vachitopikisana kudaro paprosperity, vese vari kuone side. Vanotoparidza rugare neupenyu hwakanaka, but ozoti vasi vamwe muri kunyanya mhani rugare rwacho. Kuna anoda rugare mbichana. Saka uchaona ndikakupa $2 unogona kuti thank you, ndikakupa 100,000 US unotanga wakundivheta kuti mabva kupi, ndimani, zvaita sei. Yakawandisa zvekuti unozoona kuti ndoda shoma shoma, haina mubvunzo. Aiwa, tsvaga munhu anongobuda panza oenda paMcDonald's, pongouya munhu 10,000 rands, obva kuti I just get a drink, womubvunza kuti mabva kupi, obva kuti I'm a Nigerian, unotiza, unoziva zvemafirimu zviye zvatanga. Yeti une nhamo iri kutoda mari, but ikawandisa unotiza. Ineche yemunhu kuti unoita mbichana mbichana, so achifanira kuwanda sterek. Saka pakaparidzwa rugare rwakanyanya unototi akurasika, tokuda zviri kuitika izvozvi, izvi ndizvozvo. Hakuna asingadi rugare. Bhaibheri rangu rinototi if you are obedient you eat the good of the land. Ukaona Bhaibheri rakuti the good of the land, you eat the good, kuda kuti panyika panodyiwa ka. But Bhaibheri rakati kune time yechimwe chikafu chinonzi good, zviri mubhaibheri ka. You eat the good of the land, kwete you eat the good. Kune zvimwe zviri good, so uchazviona ukatorwara kuenda kuna doctor, pamwe pacho haupiwe mushonga, unoudzwa zvekudya, asauzive iwo. Mabhanana unodya warwara, ukatoadya izvezvi waurware, hausi mushonga, ndo good of the land. Aizvi munhu wese ari programmed for the better, for the best, zvekuti ah, I will just settle for this, ndo zviripo. Kusimbisana nekunyeperana, mind yako inoda zvakanaka. Kuno kunoitwa zvemabhero, ndakamboona vanhu pabhero rehembe, so akatenga shirt yanga isina tu mabhatana, ndeyepondo, ibhero, but akuenda naye akaona haina mabhatani, akadzoka akati but haina mabhatani. Akutoda zvakakwana kubhero ikoko, anotoda zvinhu zvakakwana. Kuti pfungwa yake iri kuti nyowani ndoida, but auzouya kuno kwedu, but ukazondishotisawo mabhatani tonetsana. Iwe usatoona vanhu vaenda notenga mabhonzo kubhucha. Kuna gogo wandinakidza, so vati ndikuda mabhonzo, vakamapiwa, havana kubuda. Zvanzi mukwasha haana kana kanyama. Ah, nyama inenge ichitodiwa. Eh! Munhu wese, you are wired for the best. Zvaunonyepera kuda ndiwe uda ngotivharawo zvako, zvakanaka unozvida. I'm sure my time is done. The ability to manage a blessing. Chipo chaunoti Mwari ndisimudzei ichi, vanhu vakukumbirira maoko, so pane kamweya kanongopindawo, so kangonzwa tiri pano. Mamalevels aunodaya waikoko, pane kafeeling kanopinda mauri, so kana kuombera unenge kwakutonetsa, hauimbi, unotoimbirwa. Tingadai vatiimbira, ah, kwakutoimbirwawo kunodziya, but kune discipline inotsvagwawo futi kunoku. Kukwazisa vanhu wapa level yaunoda iyo kunotinetse, kunotoda kuzvideredza. Yekuti wese akufonera unodayirai, kune level rekuti ukasvika nemunhu waunoziva unomubvunza ndiani zviya. Baba, kukanganwa muvanhu hakunonoke. Kana moto waakudziya, viper inonzi pride. Munhu wese anotofunga kuti haadade. Kudada kuri mumunhu kunotoda, Bhaibheri rinototi iva neself control. Ukanzwa pachinzi control, pane zvinopoya mucontrol imo, zvoda kupota zvichidzorwa, so kuti aiwa tsano, ndiri mufundisi, pa ndiri munhu, pota uchizviudza. E, vari kuombera, vari kufara, but ndimwari uri kutaura kuvanhu. Unopota uchizviudza, uri kucontrola zvoda kubuda. Vakavesa moto, moto unodziya, but mune zvinongobuda. So dai Mwari atibatsira, atipa the ability nokuti dzimwe nguva that's the only thing blocking you. Havana kutendera mvura kunaya nokuti papasina munhu unorima ivhu. Iyo miti yacho iripo, mashirabhu ariko, zvakanzi ngapaome zvapo. Why? Nokuti ikangonaya Garden rinotena to become a jungle. Saka uchaona Mwari akakuropafadza kuti basa rake rifambe, but ndiwo wakatofamba buda pabasa. Blessing yakauya for the sake of the kingdom, but wakatozotiza kingdom nekuda kweblessing yacho. Zvimwe zvatinopromisa izvi, Mwari mukaita zvakati pano muranda wenyu ndichadai, pano muranda wenyu ndichadai. Promise nekuita two dimensions dzakasiyana. Bvunza vanoriudzana murudo umu vachitanga kuonana. Change nii newe munhamo nemumatambudziko. Svika rufu rwatipesanisa apa mapesana resmall house rufu here? Madrama anoitwa pakuchata aya. Maskits kaya. Ah, munhamo nemumatambudziko small house inhamo. Kana zvakuita zvakanaka, dai Mwari atibatsira. Mhuri iregere kudemba kuti dai baba vasina kugarika, dai vasina kupromotwa. Amai varegere kudemba dai pasina kutengwa mota pamba panapa. Bozi uchifamba netsoka ungatakurwa vasikana unga vabereki. Baba kana zvekutakurisa zvapo pada nyasha zhinji. Vachimisa zvavo so iwe ramba wakadai anenge atoo Mwari. Handabasa nawo, handabasa nawo. Maakudai. Dai Mwari atibatsira. The ability to manage. Need Mwari vaiona kuropafadza vari kutoda but vari kutyira kukuluza uye vari kutyira kuti unoluza family ende vari kutyira kuti unogona kutofa kana kurwara nebreakthrough ichakuunzira breakdown. Paakuda vanoziva kuti handi ndinorarama sendikristu. Toda kuti tinamate. Simukai tinamate. Munamato wako ndewangu. Give me the grace to manage the blessing. Ndatotaura izwi rechiprofita, there is a blessing coming your way. Nyoka iri paruoko, it's a temporal face. Siya vataure vanyore zvavanofunga kuma WhatsApp, kuma Facebook. But chandinoziva, that name yekunzi Medhara haisi permanent. Kune Mwari zvaada kuintroduce mulife mako. You know, the same people vangati Medhara ndo vakati God. Vanhu havanonoke kuchinja nekudzoka. Iwe ramba wakamira muna Mwari, usaende kwavari, usavanyengetedze, usaprove a point. Continue to worship and honor God. They will change from Medhara to God. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace and your favor. Mazviita nekutaura kuupenyu hwedu, mazviita nenyasha dzenyu. Takupai mbiri nekukuremekedzai Baba. Ropafadzo iri kuuya imwari wangu. Tipewo the ability to manage. Nyoka iri paruoko pehama yangu Mwari. Haasi kuzodona. Ndinoprofita kuti haudone. Nyange wakadzingwa basa, hauvarari nenzara, hauwire pasi nenzara. Nyange wakarambwa ukavengwa, ndinotaura Mwari unochinja zvinhu. SaPauro ane nyoka paruoko, but haana kuwira pasi. May God change that record. May God turn that history to revelation. May God change that record. Nokuti uri musafe zino manero ano. Ndinokuti Mwari waPauro, Mwari waPauro.